Sembobobo. Andidani mbobobo ne bafa panapa. Bafa inetse kuona. Akauya kamira kuseri kwa vanhu. Nama arisikumagaro. Bembobobo. Akauya kuseri kwa mudzimai. Iya. Madzimai mirai batena mwende vose. Mirai mubobwe. Avanetse kuona vanhiva. Avanetse. Ende vanhu. Kanya avamire chipo 1. Kana dziri bafa akatangira. Iya. Anochinja uya. Uya. Ochinja uya. Uya. Zvanga risikwaisa kuri mukati. Iya. Kamira po kamira ipapo. Sikatipedze kana unotwanita enda kupapa. Enda kumababo. Mano nawo. Because zviri nari kutoti vanhu vatipe mari iyo yoda kuba. Enda nobira. Kaona ndataura so ndechisuspectors machine. Hatwazongotaura. Ende sorangu harichabve pauri. Iwe ndikuta suspect ayo. Saka iwe. Abaya munhu. Iwe kumuchema chinhu. Harichabve pauri. Ndozvandakanakira inini. Nditokuona zvangu. Kunge kusiri kukuona. Kuona. Kunge ndatenda zvangu. Waona mati. Hati maonei. Hati maonei wakomana. Ngotaura kwandaita. Baba vaenda. Hatikachikuona. Tichikuonai. Anga vari. Chipoya. Zinotaura unosikana. Machochi. Chipoya kana wayambira vanasikana ivo vari kuuya muno muzotsvaga vakomana mutau. Vasikana nyanya kuti vayambira unoda kutsvagwa navakomana. Makesi zvakawanda vasikana kunyengwa nokuona mumutau. Moendwa nayo robirwa foni nezvinhu zvainazvo zvese. Iya. Muno of course hatirambe timupfimbiwe. Mwezi vamweni ndozvamunofambira. Mwezi mumwe munogona kutotsvaga koendera vasvikira mutau ningochifena mutau. Saka tonozati vamwe unongwambira zonyengwa mutau. But ngwarira imwe zuva ucharepa. Kaoneka kuti hauna foni ucharepa. Kaoneka kuti hauna mari ucharepa. Iya. Wosatsva zvirwere. Wofa. Kana kupuhwa kamwana kasina baba. Iwe. Saka siyanei nesika kuti kauya mutau. Kana waona unongoda ngotora mafoni namba ivenzi yese. Iya. Zviri nani tokupa dzangu ini ndinowanikwa everyday. Chero ndikakuita unoona pandowanika. Kana munyengo oneni hangu. Kwatotokuona zimunhu rakasmata rakwereta hembe akonda zviwanira. Vari kuremba kuseri kwezvikomo. Ende kana wauya uri 1 kubva kumba zuva kuti uri 1. Enda kwanotengerwa ice cream ye50 cents. Make sure kuti iri kudzoka kwari ifoni yako. Imari yaunayo. Ukaona uchitengerwa pizza $3. Anenge atora peswe zvinhu zvakakura kudarika $3. Ende chiziviso chakakura. Ukaona une mari yakawanda. Unogona kuti chengetesa tozokudzorera wakuenda. Andiwati matoti. Aninga tina kufeza anongotsvaga mimi. Ini ndinangoko kwabereka. Tenderai wangu dhoni ndina tugona tinefeni. Reka kuchema tauya teka. Reka kuchema.